Vadikani, tamuchikamu chechina tiri muchirongwa Maisamba Show. Tambei tichikurukura tisiri pamhepo nhai kuti a kana kuna vamwe ana baba vakanaka chaizvo vanokurudzirawo mhuri dzavo vanoita sei ivava ana baba vakadaro tinokupembedzai. Asi kana tichitarisa zvinhu tinotarisa kuti zvakawanda ndezvipi nekuti ndo zvinenge zvichida kugadziriswa. Ndokuuya kwauri Chakanetsa. Ndinotenda Mai Chisamba. Tiri mumweya mumwe chete ivowo. E, kunana baba zvechokwadi vari kurera mhuri dzavo zvinofadza. Vana baba vekuti vanotsigira madzimai avo uye vana baba vanotoona ivo kuti mwanasikana wavo vamuendesa kuchikoro. Uyezve kuti vaona kuti mwanasikana wavo zvese zvaanoda anozviwana, zvingava zvekushandisa pamwedzi zviya. Munotoona baba vachitopinda muchitoro vonotenga votobata izvozvo votototi zvikwanisiro zvako mwanangu ndizvozvo kuratidza kuti ndibaba vanonzwisisa ukoshwa hwemunhu anonzi munhukadzi. Saka tinawo vana baba. Saka chikurudziro yatinenge tichingokurudzira kwamuri vatariri ndeyekuti ngative nana baba vazhinji vakadaro vanoziva kukosha kwemunhukadzi, vanovawo muenzaniso sezvatanga tichingokurukura kuti tiri kushayiwa muenzaniso yekuwanikwa tichitaridza nekuti dofo rakanaka rinokopera peteni ka inenge ichirukwa nemumwe. Saka tikuda kukopawo varume vakawanda ngavakopewo peteni yakanaka vange vachichengetedza nekukoshesa madzimai. Mashoko akanaka. Isusu pano tinodzorova kunzungu nekunyimo. Vana mai vakaremerwa vari kuita zvinhu zvakanaka zvakawanda asi vana maiwo dzimwe nguva ndo vanotoita kuti mamwe madzimai asafare. Nekuti zvatiri kutaura pano ka takurudzira kuti kana muri mumba menyu hatigone kukuudzai kuti kudanana ndeuku munoita zvakati munoita zvakati mune madananirano enyu anosiyana nevamwe. Vamwe madananirano avo ndeyekuti mai vanopiwa putugadzike nababa vasati vatombomuka kuti ndakugadzirirawo putugadzike tii. Vamwe vanodanana zvekuti nhasi ndiri kukuendesai kwakati, saka musataure kuti ha murume angawache murume. Isu tiri kuti zvamunogona zviitei, zviitirei mukadzi wenyu. Asi kune vamwe vakadziwozve vanounza uipi mukati memhuri nekuti vamwene vakasvika pamba pemukwasha vakaona murume ari kubika, vakaona murume ari kuita zvinhu zvekurakidza kuti mwana wavo ari kubatsirika, vanotaura chokwadi kuti ha Julie agere murume wake wakanaka anobatsira. Mai vamwe chete ivavo vakaenda kumba kwemwana wavo akaona mwana wavo asiri kuita zvakanaka, mukomana uyo achiita sei, anenge akutobvunzwa kuti wakadyiswa here, unobika, but uku mabva muchiti zvakanaka handiti? Saka ngatiregei kurasisa vana vedu kana tiri mukurera vana tiri vana mai, ngatiregei kuita zvinhu zvinonomhura mumwe mukadzi. Toita sei paida mwoyo? Nekuti ipapo paudzimai hwedu, pausikana hwedu, hanzi mhandu yemukadzi mukadzi. Ichokwadi here? Ndofunga tiri ipapo mataura mukati mamwe madzimai vari kusvikawo pakudzikisira vamwe vadzimai. Ndofunga zvinotanga kubva kare mukudzirwo kana kuti zvinhu zvakagara zvagadzirwa kudhara kuti ah mudzimai ndiye unofanira kusuka, mudzimai ndiye unofanira kubika. Zvinhu zvakagara zvaiswa nemadzitateguru edu. Varume vakagara vazvibvisa kwazviri kuti ah saka mudzimai ndiye anofanira kubika, mudzimai ndiye anofanira kusuka, mudzimai ndiye anofanira kutsvaira. Dzimwe dzenguva ini ndikazoonekwa murume ndakutsvaira zvinondibvisa hurume. Asi zvinhu zvekuti izvozvi izvi zvasiyana. Hazvisi zvinokubvisa hurume kuti wasukawo kana kuti watsvaira. Zvoreva izvo kuti kuchirizve nemamwe madzimai, vanatete vachiri vakabatirira muzvinhu zvakagara zvagadzirwa kana tsika dzakagara dzagadzirwa kudhara, vari kuzvichengetedza vachiri kuti ah ndizvo zvinofanira kuva zvichiri kungoteedzerwa kuti mudzimai ndiye unofanira. Saka ivavo vanatete kana vangava vana ambuya kana vangava vana amai ndoo vakuda kukurukurwa navo kuti Zvinhu zvasiyana, hazvimubvisi urume asi kuti zvinoita kuti mumba mugare muchifara. Muchawana nguva yekufara nekutandara mese yakawanda kana muchinge mabatsirana, masvika kumba, matsvaira-tsvaira, masuka-suka, magadzira magadzira. Muchawana nguva yekutandara, kutogara pasi chaiko, kutanga kutotaura nyaya nekutoronga upenyu kuenderera mberi. Panga pachifanira mai vachitsvaira, vachisuka, vachiita mabasa kusvikira kwadoka, makuwana nguva yekutandara, nguva iya yekuti muzivane mudzimai nemurume. Ndizvozvo mashoko akanaka vadikani, kare haagari ari kare. Tikaramba takangobatirira kuti haa kare iko zvainzi, ngatifambiranei kane nguva. Mazuva ano vana mai vakushanda, vana baba vari kushanda. Mai pamwe mutyairi wendege, tinawo madzimai ari kutyaira ndege. Zvino kana aenda nendege wabhururuka waenda kune imwe nyika, mosara musina chekudya here? Mosara pasina ari kuita chimwe chinhu here? Tiri kuti ngatibatsiranei Nekuti kareko ndofunga zvakanga zviri nyore nekuti mai vaingozikanwa kuti vanogara mumba. Iye zvino mai vanopiya piya nenzira yakasiyana siyana, asi kana tichitaura nyaya yekupiya piya tinokurudzira kupiya piya kwechokwadi, kusiri kwemadhiri anodhirika, kusiri kwekubira vamwe vanhu. Tinoti ngatishandisei maoko edu. Vanhu vakushanda, ungave musika, kungave kurima, kungave basa chairo rokunzi vamukira vaenda kubasa, ndozvatiri kukurudzira izvozvo. Saka tambotarisa kuti tikaona kuti panguva ino pakutaura nevanhu tiri kutoona kuti kune urwere hwakawanda hunokanganisa utano. Ngatimbotii munhu akanganisika utano hwake nekuremerwa, nekuti kuremerwa ikoko uko ukafunga kuti panodliwei nhasi, vana vanoenda kuchikoro vakaita sei, unenge wakatarisa kudai vamwe vana vamwe vakapfeka bhutsu, vana vako vakapfeka bhutsu, zvigunwe zviri kutanga zvanonanzva pasi izvo zvakaoma zvese zvichiomera mai. Vana vese ivava vakadzoka kuchikoro vamwe vanenge vachingobvunza kuti mabikei, ko ndabikei zvabvepi? Kana zvasvika pakadaro pamunoona iwe unoita izvozvi izvi, unoona sei kuti pfungwa dzemunhu uyu, ndofunga utano hausisina kuita zvakanaka nekuti kune vari kurwara vakawanda vagere mudzimba. Maita basa Mai Tsamba. E, ndingada kuti vatariri nevateereri vambozvibvunza kuti munharaunda kana kuti chero mumba mavabuda nhasi kana kuti mavari vakatarira chirongwa chino, havasati here vamboona mudzimai wekuti anenge akapfeka hembe zvekukonopera izvi zvakapesana, hembe yakashandukudzwa kana kuti yakaita mukuru namadhlani, woshaya kuti sketi iyi yapfekwa munhu haanawo here munhu amuudza kuti hazvina kufamba zvakanaka. Pamwe munhu anopinda paroad mota ichiuya, motozoshaya kuti kwanga asina kuona here, and uye pakadaro mobva matonzwa vachiti madzimai hamuvazivi here, vokanganwa kuti aiwa mudzimai uyu anenge akaremerwa, mudzimai uyu anenge achishaya kwekuturira. Zvambotaurwa nemunin'ina wangu paida kuti madzitete unotiudzawo tete, tete vanenge vachingonzwa kuti ah, asi hazvanzi yangu, nepamwe vachinzwawo kuti ah, iwe waida kudii, uri kudla mari yehazvanzi yangu. Mai vanenge vakabatirira zamu vachiti mwana wangu ndakamurera, regai azvifarire. Zvamambotaura zviya Mai Tsamba kuti zvinosiyana, vanotaura vanoti zvinoda zviri kwenyu Mai Shuga, kana zvaakwamunyu zvovava. Zvinosiyana kana ari mwanasikana wako achiitirwa neumwe mwanakomana weumwe, kana ari mwanakomana wako imi mai ndimi munotoenda monotsvaga pane mudzi, pane doro, pane fodya kuti muzvigadzirise. Madzimai mazhinji tinowana vachisanganikwa nekushungurudzika kwekuti munhu anogona kuti achisumuka anoita dzungu machisamba, onzi kwamusumuki zvakanaka here, zvinotomuwedzera kudzimbira chironda chiya, kuvhukunyura zviri mupfungwa, nokuti madzimai matende anochengeta zvinhu zvisingabudikidzwi nguva dzose. Mashoko makukutu kana muri muurwere mukaona, nokuti pane humwe urwere hwamusingaoneka, ataura zvinhu zvinoita sezvidiki asi zvihombe. Ndomapfekero avakagara vachiita here ava ekutadza kunyatsokonopera mabhatani avo? Ndomagariro avakagara vachiita here ava ekuti kana vakasuka ndiro dzimwe dzinosara dzine mafuta? Ndomagariro avaka itwotwo tudiki diki itwotwo tunogona kuuya nekutambudzika nekunetseka nekutanga kwehumwe upenyu. Saka hazvitangi zvakakura, zvinotangisa nekuuya zviri zvishoma nezvishoma. Ngatisangane muchikamu chinotevera.